naye ubuzibe ayo yaka amai mama ndo anarume muno mundizo tukutorese miko amukwanisa usumuka mukurwara zarini kuseni oh unogara mese kumbe mafamba sei kuti maura kuya kuno pausere changamiri kuwara kwaita vatokupinda hedu muna wenyu alright tofika kubona makieme ebaika ini ndati mimi zvamukenda nemalift shandisa malift ndikukera mukoma saka pakutora makii nevanina vavanhu mwana mukomana ndovatohwisa inini ndakatokwara trans kusvika pakaita vatohwisa inini iwo iye ava kwavanhu vamubvira ndavarova asi vakashwisa kutora makii kuti musatakure ndinakurohwa ndasaidziwa ndobva ndadonha nomusana ndinova mataura here ini ndaishirambira makii yangu nyaya yanga iri apa ndeyekuti iwo ngochida kuya nokoma kupa bhaiki ava vanga vachiramba kuenda kumarifti vachida kuya nobhaike chiko ipa vanhu vagara chuya tipirei tinzwe nyaya sekretary regai titi ndavana vakaita zvekutemwa kuti vanokwanisa kutitenderere mberi here kana kuti makasunga here kuti nyaya inipinde kana kuti hamusunga zvakanaka zvinozoita kuti munozoti ndakatoka ndairwara ndadii yopinda zvayo hanzi ava ndakasununguka ndinokwanisa kuzvidairira aitaitirwe claim nawi pakati nawi pababa vanonzi Stanford Kadongoro namai vanonzi Sekaitunga ikesi namba 0181 ya2026 claim iri kuti Sekai uya undipe guguro pamberi pamambo saka kamangara baba ivava vachimangarira adzimai kuti adzimai ndiwo vauye panapa vavaramba adzimai varambe vati uya undipe zvichireva kuti vari kuti mukadzi ngauye andirambe alright vami ndavakamanga tauretinza chokwadi pamusoro ichangamiri pamusoro emakurukota mese neshuwa inini ndindakamhangara kumhangara kwatikaita ndikokudaiso gore rakapera shuwa ndakambouya mudare rino takatongerwa kuruko dzidzikwe dzenhau dzekudirwa ririko mudzimai wangu kwandorara naye nokumagumbezi handiti nofunga dzakatongwa dzikaita se dzakapera takayananisiwa asi kumbera hazvina kuita sei hazvinai kupera ndoba tazotora vedare rekumasowe kuti vatiyananisa kuti chi nyaya iyi vatiyananisa vedare remasowe vavai dare rekumasowe ndo vatiyananisa zvakachinzi namaya mudzimai wangu imimi zvamukuita izvi mukutopedza nguva ndobva vabudisa dhora ravo ndobva vapa mudare kuchechi gupiro ravo iri handichada ba nezvomwenyu amai mudare vaitonga nyaya iyi ndobva vati inini dirai muhomwe mari iyi dhora iri isusu takuyananisa hatina kuya kurambanisa muchitengai dringi dhora iri zvishuwawo ndobva zvaguma zvakaita zvakadaro asi pati nyaya haina kuita sei haina kupera kusvikira kuita basa vanga vatorava nechikonzero chokuti dare rineri rakayananisa richiti amai hamuna mvumo yokutonga munda kuti munda hausi kuurima munda hausi wako renda munda renda mabhaundi ibva pachivanze changu munda wandikurishandisa inini munda wenhaka wandikapiwa namukoma nestendi ndakapiwa namukoma inini ndagara mapfuwa mwana wamukoma akashaya kuti ndimurere inini
saka nuso mwana ye anakwanisa kugara munda wa baba wake, anazokwanisa kugara pastand pa baba wake nokutadza kucheketwa nava, asi ariyewo takagara mapfumo maona ndonyaya taikweshana papi. Saka pa sokundipa kwakata gupuro pamberi pandikatiwa ndipe papi pano zvazoita kuti ndiuye panapa ndezvekuti ava kuramba kwaita basa vakabva vasumuka musesvo zvachiti ndakaenda kotsvaga basa ndoba ndati basa rei vachiti hamundibvunze tikuita tsvaga basa rei, inini ndambokuudzai chete kuti ndakaenda kubasa. Zvakanaka ava dzimai anga ini ndakabva vakaenda zvishwa kubasa kwacho nai, ini ndakabva ndaenda kumusha kwana Tezvara ndoba ndavaudza ndakati ana Tezvara mwana wenyu mungati ndinaye aenda kubasa zvisina mvumo neni, saka so mangwana zvaanozowana ikoko ini handizizive kana zvinozoitika kana handizizive. Uyezve kubuda pavaita ava vatora mwana musikana ane 16 years ndobva achirara mumba matorara isusu vana vedu isusu takavapa mutemo kuti anenge asvitsa pa 7 years achakwanisa kupinda mumba mamai, asi mwana musikana ane mazama ane 16 years ane form 3 akarara mumba mani. Ndakamwana akarara mumba mangu nimi uri musesandi manheru andina kutaura naye, ende inini ndakazobvunza vasisi vacho kwakuseni akati ko nhaiwe wadzingirei munin'ina wako mumba mamunoraramo? Kachinzi baba handambomudzinga ini, ini ndaitoti mwana akarara hake pasofa kubuda kwaita mandiri pamukuti ndekirikini arumu handichazivawo, asi amai nyanya isiyasvika aida kuti tichisvika makati nanga papoint ndokati angazorara angazodaya. Saka point yangu ikuti nini ndakaremerwa ndogona kusungiswa sezvo kune dzimwe nyaya dzikumapurisa nechekare namaya sezvo amaya kuti ati ndini da kunyudza maona. Saka nokuda kwagupuro raakandipa ndati achindipa pamberi pachangamira rakarambirwa nomudare rakaudza ini ndaremerwa nomugarisirano uyu nogupuro rakaita re, saka ndasidi kuti handishada sanzvedu. uri kuda kuti mukudzimai ndiye akurambira nokuda kuramba mudzimai dudza apa iye ndakatanga kundipa right. Mazibana, ngekubetserewo baba wangu. Ibina ndinakwirira dare kuti mudzimai akakupa igupuro. Exactly. Takwirira dare kuti azotiudza kuti achiri kundida here. Ozobvunzwa kaamai avo. Momira makadini? Makadaro. Bvunza yava. Amai. Chipirei tinzwe. Ndabva ndapa murume gupuro bai vari kunyepa mini murume wako ndinomuda ende taigarisana zvakanaka pesava pakazoya amai nini apa ndopakatanga bvunga mupopoto kusvika nanhasi. Kunyaya yedhora ramakabvisa vakadzi vano kumasowe handina ini kumasowe takaenzanisiwa kumasowe, nyaya yakatongwa kumasowe yakanzi iyo imimi baba kutora kwamaita mukadzi uyu ndofunga makashanda nomunama yavo mafertilizer huni chichi mukadzi saka zvina zviripo kumunda kwari manotsvakidza kana makohwa mopa amai ava mari yavo yohuni nomafertilizer mukatenga muri mese yamuikaya yamazolona aya kuroti ava varipo ava ndopakuchazotangira. Chakura kuti pazuva ranhasi muti murume wangu amangara zvake, asi ini murume wangu ndinomuda panyaya dzatakatadzana ndodzataingoyananisana chete. Dzataiyanganisana chete. Hamuna kana dambudziko rekuti musvike pakurambana? Aiwa, vatana dzimwe dzarotosiya. Kana panogara kusiya kuroti dambudziko kakuti haina dambudziko. Ini ndikatogambira nokumboripodzera baba ava. Ndotaura here nyaya dzacho. Pamusoro iyo dai. Baba ava vasati vatora mudzimai wavo uyu vakatombotora mwo mudzimai mashure umo anotedzana nini namba 2. Paakauya mudzimai uyu baba ava ndobva vatamapamba ndobva vanena kunogara nekumba kwaamai ndipo vakagara dzinenge mwedzi 3 kana 4 months. Ndozomumwe kazvo tiri kuda kuii nhau iri apa kwete iyoyo kudaiwa iyi nhau iri kunetsa ndeyekuti pauya uyu nhasi ndokuchinzi iwewa ndichakunyenga nokudini teteseka nemakondomu. Uda kuti baba vakauya nechirwere nokuti mukadzi wenhamba 2
ndopakati mina achakunyengaba ndazona kondo muiri ndakaenda kuna mukadzi wangu andinonyenga chipabesherese Omirai bichani edzai kureruka bichani mukama achasangana nenyaya yokuti ukunozoerenda akenda kunouri watinoita feya handiri ndizvo asi zvaenda kudana chimiri ndo panoshinangwa iwewe hausi kundigusa ndikana mechijira switi mupepa ndikati ndiniko zvakauya nani izvi munomumba popa makakwira muchinotsvaga izvi switi yanga irimo here munomumba asi ndinomuda kuherekuramo muchiomesera inini ina ndako kuzvitaura ndikakomugamuchirai kuti aiwa zvakambonaka zvakadaro zoti varume muri womusikanzwa saka baba vakatobuda zvezvimumba handivazive ndatoona mwedzi wese vari kuwakadziwa ndokwari kugara kwanaona ukumba vanenge vakochaisa foni wosiya foni yavo bairira wodzokera woziya koitura manhenge zuva rodoka wodzokera foja takarima gore rino mari yacho yefoja handida kuioneni ina handida kumbosvika pakuti ndivabvunze ndikangonyarara gore ramangwana next year ndiro ndikatirava kuzeni ndikati ayo gore iri hatisi kurima foja yagore rino yandakana kutoiona vakajena akadzi vavo iko zvinonzi vari kubata matoki vachinoendesa kumba kwakadzi vavo ndichivaona mombe vakatamisa pamba vakaendesa kuno shamwari yavo nanzi Chibira vakakudzai nini vakati mombe dzikuya kuti vana Chibira kuda kumborimisa shuwa ndida kudziomerawo nokuti vakati havana anopfudza tikiita zvofoja mombe dzakaenda kwaChibira nhasi ini ndiri kunzwa kuti mombe dzedu dzinoda kutengesewa kwaChibira kuye dzibhadhare zvikwete zvavakatora ngazi yari kuchipatara zvikarebesa tinodzoka torasika baba ndaida kubvunza kuti chinangwa chakaita kuti mutore adzimai amise pamba penyu ndechii vapi aiwa musha watakavaka ngetiwedzere kuti zvavataura ava mazinzwa here zvataura izvizvi chienda iperi Alright, mati musha mungave munongwa yakadi munovakadzi vangani ndiretumwe kunzu muno kunyimoka makuru ndivavaida makapedzisira kusangana navo mangadai manongwa yakareba sei manje kubuda kwakataiwa chenda kubasa ndokutapedzisira kuonana navo pavakadzoka nini handirazoenda koko mbomira asi switi yacho mupepa here ndizvozvo ndimanje musesande mbopavakabuda kubvira kumashure kumamisisanga exactly naye mama muri kunzi makazoenda kubasa kai pamusoro toenda kwandikati ndikubasa zvechokwadi vanganyepe kuti ndakatenga manje vasati vaenda kubasa baba vaiti vakapinda mumamanga aiwa mbomira ndati makaenda kubasa asi ndakatovaoneka alright aiwa zvakanaka kuoneka kwamaita uku kwangu kokuti musha muchiri kuuda here kana kuti aiwa ini chiriganiri ndodzitsvagirawo zvokwangu ndichirarama muraramiro wangu musha wangu ndinouda asi takangondibhradza inyaya yekudyiwa mari yefoja yese mwana ari kudzorerwa kuchikoro havana kana kumubhadhara school fees saka dzanziri shungu dzokuti ndikaondewo mavheji ndiende kotengesa ndibhadharire mwana kuchikoro right mukuona zvamuri kuita muri triki zveni uyu mukomana nokuda kwezve zvamuri kuti zvaakawana kuno mukadzi mudiki masanganirano yamuri kuzoita yakadai yari kunzi switi mupepa hayasi kunyatsovabata pamwoyo baba vari kutaka kudzimbiwa nayo imi hamisi kubvumawo feya handii ndizvozvo pamusoro hongo kana kwete ka tikuda kufamba inini zvakandipinda mukati mazviri kubva 2014 hamuna kundipindura ndati feya mukubvuma here kana kuti aiwa tishandise ipepa sezvo pano zviri kwa aiwa feya iyo notakatoenda kumakiriniki kumadokta makadzidziswa takadzidziswa saka tikushandisa mutemo wokuti pano zvakadai panoda takadzirira anditeka right ndo parumuka keosi kuramba muchiita sei muchinetsana imimi
munokanharo kamunako katatoona sei makasamunhu wakaimunhu masungano uyu handiti muye muenzaniso kuno kudai ndizve mazosvika pakudhonzedzana nhasi maki kusvika makuita kwadzana hapana kupfava ka pachakuti tinengine maki azosvika pakuti saidzi nofunga iyo vauya kubva kumba kwadzimai vavoratazvinzwa mai regai bati inogona kutirebesera nhau iyoyi because ndikuona kunge takutorasika renhau iyoyi tanenge tatosiya claim kutaurwa neclaim ndanzwa sekuti claim inenge kutaura kuti imimi huya mujekese pamberi pamambo tirambane zviri pamutemo because vari kuti imimi akatorambana pane vadare vakanga varipo tinonzi vadare handiti ndevekuchechi ava vadare vekuchechi masori ndizvozvo here baba ndizvozvo chaizvo ndokwavapiwa guguru pane vadare ndachikumbira kuti saka nhasi unondazwa sekuti mama vaya kudare kuno kuti ava vachikupai kwete zvavakaita kudare rani rechechi pamberi pamambo manje vochibvisa guguru nokuda kwezvikonzera asi nhasi unoipa vabvunzwa vati imba yangu ndichiri kuida mazwa zvavataura ndazvinzwa vati imba yangu ndichiri kuida handina kutombobvira ndabvisa chi gupuro redhora kana pano vanzwa vatota vati gupuro handina kugona ndaribvisa munoti kudini zvemashoka vataura urai tisandasvika pamabvunza amene pakasununguka here kuti makurukota kakundopawa nhamba vakaita nyaya iyi mwafunda wodzwawo right pamusoro nyaya ikunetsa murume uyu tingaswera urebesa nyaya uyu murume uyu ari kuti mukadzi uyu sezvo akuteedza nyaya dzake dzekuchipatara dzokudaita nekondomu ini zvekondomu handizvide saka zviri nani tigari tarambana aizviwa here kwendi yako poindi hombe kuti achikwari pamberi pamwana makurukota apa tozvoona kuti makaibata-bata nhau iyi orai tinogona kupedza nguva nezviri kuitika mukadzi wako tationa kudhara unohanawo nezvaata zvona uri kuti kudii iye aramba kubuda pachena kuti atimbe ache imba yake achiri kuita iwe uri kudii nenyaya pamusoro changamire tingafare kukuonai makapfeka bhutsa mukapfeka tikakufitai but ichikudzimbai hapana kurefuka munombosvika nebhutsi ikakufitai kudai ichikudzimbai ini ndakundika changamire lero madam chana makundika ndakundika amaji matimba yangu ndichikuziva ari nababaiwa ndiri kuziva saizi yebhutsu yandakapfeka ndati musha ndichada ndi musha wangu ndiri kuude vosika here vana vangu vachitambudzika vanhu vari kuhwandirana vanhu ivava vadaka vari kuhwandirana vanhu natungudai pachina babada kudzoka kuti alright pamusoro ichangamira ndinotenda noutungamiri hwamunawo makapiwa njere sedzasoromoni pamusoro nyaya iripo apa kapa ndeyekudaisonga inini apo ndina kusununguka kwandikagone kuita achiudza mai yangu varoi makwanza ndokuva nhau dzimakambodzibata-bata akakundira togero ipo paya apa amai hapana chibagi chaakazopiwa ipo paya panyaya dzamakatonga dzedziyedzi amai vakarambidzwa kuti handokone kumba kwangu handokone muchigaisa chigai changu vakaramkuya kana kumunda chako chaiko amai vakauya kotibatsisa kudzika fodha tichitizogona kuenda kunodzikawo kwavo kunodyara chibagi kwavo amai vari mumunda vakatama heu muforo waidzoka naamai vachikadonhedzera fodha vakatama heu vakabuda mumunda vakaenda achiudza munin'ina kuti ndabuda kumunda amai venyu varoi vapinda munda mangu vakazodza mukoma vandina pake kuti ndabuda munda muroi uya uya kumunda vana vaenda nhasi vanotoudziwa kuti kuamusaidi kwabudanyu varipedza nguva kana takarebesa nhau iyi takamboiyananisa takambedza kuitonga nhau iyoyi vatikwesherera zvavari kuita izvozvizvi takamboiyananisa vada kurambana futi takambodaiwa imbodzoka imonogarisana zvakanaka saka ndaona zvakare vadzoka mudare rino asi ndaona kuti imba iyi haichamira imba iyi havachagarisana vanaka iwewe chinoratidza kuti zvechiwo mukadzi handichada chii mudare ramambo iwe wauya nani akaberesa baba onai hapana baba kana hanzati wauya naye
Iwo waya nani? Dana ngoma na mai. Kuma ngawauya mira ngawauya. Koma wakadongorongo yatoni. Ime mambo ya mtu je. Asile mkoma irwane ngirame guru. Iye yaruya. Dati asile mkoma irwame guru iri. Baba mnoti kuti anza ntenda mkazi. Takuramba kuti aiwa imba ingaimiri takamboitonga takamboiyananisa kuti asi yadzoka kuti asijaona kuti imba yaichamira. Nini changamire nini kuya kwakaita kunoku toneta nazo. Ndikamboenda kwa sabhuku tikamboitonga vakamboenda kupolisi yakambotongwa yadzoka futi kunoku zingi zvatobva kwandiri ndichitositadzawo saka zvakwavari vaviri vava kuti misha yavo kuti vanovaka sei nokupusa sei. Amai munoti kuti ane mkwasha achada mkazi ndobvabisa gupuro. Ava varambire mukadzi wauya pamberi pangu nekuti inini kuya kwandakaita kunogandira kwamira nyaya idzi ende ivava vacho vakuta kuti vakasvika kumba kwavanotaura kuti vachitsvagwa zina yavo havana kutaura kuti ava vakubirirana ende inini ndikatouyawo ndichitofanirawo zvandaifanira ndichitoda kutora kuti tienda kwapana moyo uko kune vamwe sisi vamwe vakasiyana vanokara chida kutonoona kuti mwana ari sere madhezi enyara kuti apana ndokusanganidza nenyaya dzakaita sei dzodzi saka ava bangurangu vakana kuti wandifonere ini kuti vatongodzwa kuti sisi wenyu vakudzana havana kana vari kumba vacho kuti vatoziva kuti ndo zviripo muzuva ranhasi havasi kuziva saka ini gupuro racho kana vakavaka ivavo ini ndotakurechenaanzvadzi ndichitiwo chionavo nokuti ini hazvisi zvandandafanira ndasangana nazvo muroti nokuti ava dai vakandifonera mainini kunokusisi venyu ndavakwidza dare kunyeta nenhau yakadai yakadai zvazvakajeka ndaikwanisa kufonera tete ndaifanira kufonera vambuya tese tisikana but itsora yakutomakunga Yakutara kuingi kukunzwa zvakangofanana kana kuti vamuri kufungidzira vacho kuti dai vanga varipo zvazviri zvimwe chete kana mkwasha ati handichada asi kana vane njere dzokati asina vakabhadhara pfuma yavo vanozongodawo pfuma yavo asi zvanhasi ndaifungidzwa dai matambira shireni iroro mozongonozivisa vari kumba kuti mukwasha wenyu mwana wenyu arambwa mambo bozi nawe takamboiyananisa kuti musha usaparara asi tatoona kuti hakuna kwaichaenda vanhu ivava vanobva vakagarisana chasara uzonzi vaurayana vanhu ivava takada kumanikidzira kuti ngavaramba vachichengetana vachigara vese pakupedzisira tozongonzi mukwasha uyo afa kuti wenyu mwana afa sandakumidza takavachengetedza uyu ugara kwake ugara kwake tavasunungura zvinge zvakanaka izvozvo vakutoti vanhu vakamutogara isi asi pekutanga vakapinda mudare riore vachinzi ivavo vamukuvabati sisi mumbi yacho havana kana kubata sori yacho iyorigida havana kana kubata nanhasi izvezvi zvasvika pakuzoti vazwa pabhukuro ngava varatidze zvinhu zvavo mumbi yavo yacho iwe vava vapiwe osiyana zvinhu zvosiyana ava azvitadzi kuti vanoenda kana musema vanokwanisa kudzokuya asi ngavapiwe zvinhu zvavo mumbe mukutara yezvemberi vakamboya mudare munomo vakatomba vakanzi dare inorakata kuti iwe murume batira mukadzi mumwe yekuti vagarisanenga inovatadza kugarisana akazarewa kuti kana mambo yake istori inoramba inobatwa sei vanhu murume akachenda mukadzi haigoni kuti ingabatwe mumbe saka ndiri kuti kana vane pfuma yavari asi zvanhasi tikuti isusu takuti murume kana takamumanikidza hati muona kuti masaidzira anaita zvatadza kupinda pamusuwa apa munogona kuzokuwadzana kudarika zvamaitirana nhasi zvacho ndinondosiyawo here vana vangu vachidzungaira ko kana murume ati handichada toita sei imi mutora shireni mupe murume aiwa bata titambira shireni iwewe tambira shireni iwe tambira shireni pakutaura chienda pane mudzimai wako apa woti nhasi usachemeka kuchemeko enda pane mudzimai wako woti amai nhenga ndakurambirai zvikonzero zvinodi saka
handichabuda ndakuramba izvi pamutemo mudarira mambo kokucheme chichono chene ndachienda vanadzimai vapapa vatambudze gukuro vape gukuro chakamira mukita noizu enda kuti pana adzimai vakwavo vape gukuro iritori kupolisi akatadada kundiuraya mukona ndosaka muchinetsana hamunzwisisi mira ndati hamunzwisisi changamire iwo waramba mukadzi anditi ndizobaya ukuramba kutambira gupuro changamire vati dzorerwa dhora rako iyi uchienda kotadzidza mukadzi ushumudza zvawamurambira yatakurambira yosanditeerera sababa sandiona sababa yokuita zvako zvavanenge wafungidzira nhau yokutuka mai vangu ini kuti varoi nhau yokuvenga munina wangu kuti anowinza zvipambu pamba pangu inini takakumbira mabhanana yokwarika amai andinambotakaberekere imba inaiona ndakaisambiri imunosvita ureroro kunana baba mwana wenyu arambotopapeni mudarira mambo dodzidzo kana vachida pfuma yavo vanozoyaurira dare kuti hana kuti akaroora toda pfuma yedu momukwirira dare obvisa pfuma zvinozvina endai muna pakupuriwa zvareva kuti vaviri ava varambana zviri pamutemo mudarira mambo dodzidzo zvareva kuti amai vasununzwa vasavanzaonwa nechikomba kati varoorwa futi haisisiri dambudziko kozi vaviri ava varambana zviri pamutemo kana mune zvamakashanda mati ndakasiya ndarima fodya ndakadai kune mudhudhudhu uriko kune mota kune huyai zvese izvozvo tokubatsiridza kuti zvigoverwe tine makawanda matambudziko amotikari dzimba zvese tinozviita zviito munouya tokubatsiridza kana mushingashire nemupuropati ezvinhu zvamakashanda mese nokubatsiridza muguma kugovana saka yapera endai adofa rodzi